ukaona matanga ziwa kutiza tanga haitaze masanga no no ndiyo timpa ghetto oh, ghetto fee Kobi Black unasema bwana wachukoki timuri mum lockdown sha lockdown yato ningine kana mtina mnana chikafusha eh mnana chikafusha mtini Ayo rice tijini man. Hamuna kana chinu shanda tsaka tsaka. Mechangi yangari mwe. Ah, kungandi iwe waizo majika unge uzingo zingo titi chaso de look to njoro. Poto da plan. Ah. Pano ngo kona chi? Plan A garamba ka. Fano zama plan B. Pada plan. Fano mbogara zotaka ite. So ngoti. Matsanga stea. Nuiza, matanga stew. Nuntrasa bana. Ai nuntrasa. Happy new round. Aspera si. Maladie. Vive maladie o. Vipi. Eh. Tambe yako zo katira kama getenya. Mati. Ambo kata tambe nyamo sikubadira magetsi. Ni mkwasha. Ko zvino munongo yene kukatere. Imi mumbori vanhu vemagetsi here. Mati ji? Tati mumbori vanhu vemagetsi here kubvunza. Chi chinoradza tasi vemagetsi. Dressing ndandi heti. Ame amnamkano andika. Mukana makaora murutondo wamurudzika ndiri kuno kuso. Ndati da kufata magetsi apa so pa 1803 here pana. Ndipo hapo but ndikungoedzo kutaura. Kuti Ndotaura kuti chiko. Kukubvunza iwo kana mukwasha. Mama uta. Aiwa mukwasha ko zvinotaurwa kana. Kutaura chitaura yaka mhandi kana mutanga ne kuti tuka mhandi kutaura kuti chi. Aiwa mai. Mukwasha. Zvikwanirei taura izvi zvinozvakanaka katinzi. Baba havapuka. Zvino mukango uye nekutanga nekukata zvibude kana mukwasha. Ai văzut? Nu știu ce a făcut. Ei, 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 Pane bagai spa transform up. Ni get up button doing again in negative, neti, ni minus acho. Je zvira apa, je sap. Ni mbona. Apa tori ina kurata magetsenya aka jama ndawe. Na transform up. Wati kwenu. Ndawe. Eh, kurumudzodzoka. Da kuti ugozo ngirimo ugozo. Amuna transform up. Transform up. Yanga ipa side apa yaka. Nda. Ndizvo ndanga mchitora chitransforma. Muno anoka transforma here mukati. Mino kandi uno tozive indombo zvizvi. Yo akuti jairira ma. Ame ani munzwa chimwana wanda akata manje. Aiyo. Ah ah. Enda akata. Kusara ndi akata. Uya ana zvano tomboziva uyu. Ah. Tosani jairira. Ori. Ne. Enda iwe. Ma matiko mukwasha ndazvitatu. Aiyo apota muchitura mbei. Tura mbei. Ne. Inini mukwasha ndinika munhu wacho. Eh chitaura muri kuti chii? Because ndoda akata mumbana nyambo zvo hamana ndipa hashana ndatu ne. Ngatitaurane kamukwasha zvendezvekutaurana iye zvine izvi lockdown panechiyana panechiyana enda kuda kungonzwa zvinhu zvichaita zvinokwera hazvina kana baba zvesanjata zvinzwa mari yacho enda ndina enda bva ndapa mukomana uyu hazvina kana mari yandina yemukwasha saka ndoita semanje zvinhu ndezvekutaurana kana yemukwasha taurai kama musi kutaura kama kuti chii mukwasha hazvina kana mari ndaenda ndine mari ndaikupai apa zvishande kama izvi apa hazvina kana sendi rakati oh nditone 10 bond chayo iyi mukwasha hazvina kana Nimeni a putut să mă ajute. Nu am avut nimic. Nu am avut nimic. Nu am avut nimic. Nu am avut nimic. Nu am avut
Zvino ndodindo yega kayandina kureva kuti handina. Mari yemoga mango ndipo nyama yasazi shandeshi. Tambino kungosara ita se dimbo. Nemkwasha. Ah, ndenda kutrafe pa next time ndo yandikudimirira. Ai mkwasha, mkwasha. Saka muri kuti kotawe yana zvinofamba ka? Eh, ndikutora kuti ngatitarisana ikanini totaura katakata. Eh, ndakakutarisa mudown pain ha mai. Handina kachandina chunemkwasha zvindezve kutora izvino iloku. Saka chichiripo ndida kufamba da kumhanya kai. Chichiripo izvo. Hapana kamkwasha, ndinditoripo ka hapana chiripo. Mkwasha. Saka muri kuti chimai? Taurai ndewe nekuti ndimutori ipo ende zveshuwa ndikutoona kuti imimi ndimuripo. Saka imimi wacho muripo ndokuitai sei? Utakura munhu ndodi. Takura kuti hazvizoita kamunhu chikara mazano unofane nzara kumba. Saka muri kuti nyama iyi. Muri kuona kuti chii? Zvinhu zvakaitwa apa apa izvi. Zvamakaita zvokudzanya magetsi izvi. Tambo dzokuvanga dzakadhemenjika kuti mukatumwa. Imwe problem hombe. Ndiani kwavasana dovi vava nenge vachiita. Handi muri kuzoona manje. Saka todi ima mudzima dzadzisa dzinotacha here mbedu menyu mutambo dzadzo vakamira vese. Ameno uyembo tarisi. Oh. Eh. Alright. Chipere kamendi pana ko senda vara boxi. Alright. Ndikuya. Alright. Oh yeah. Komona kana mavhindo akavhurika kudai. Ah, mkwasha. Kupisa, kupisa. Ah, utovharira ka isusu heri waedzi. Ah. Komona mamutuma kupi? Ndamutuma kuelo chaiko hambo dzoke zvezvi uyu. Utaende sebinzi kuelo. Ndiye pana ngaundi kanganisa manje haundi pa hasha yo. Ah. Ndiye pana ngashata manje. Saka mai alright. Amai musambotya henyu. Yese sekelo tese ndinde dzima magetsi aya. Ah, mkwasha. Makangano kamashedzenyai. All right, all right. Isekelo tese. Ndinde dzima magetsi. Mukaona munhu anenge taura dzima magetsi hakuna zvakadaro. Oh. Eh. Saka munoti vachikuamba nje. Vachikuamba nje. Eh, ndovana. Ah, all right. Andika. Ndaenda ina mai. Ah, mufamba zvakanaka mkwasha. All right. Eh. Ai ai ai. Dad. Dad, zvino magezere zvinodikitirisa kudai zvinoda. Yotsega mbano rimbwewo. Uchitsaga mukoma wafrau, wazvinzwa? Chimbare bhegi chenye ndochi frau. Iwo richitsaga chacho bvunduka musoro iyo. Rimbwe munhu. Ogadhakwa. Dadzi.